Makadii zvakare vana vaMwari, nezita raIshe wedu Jesu Kristu, tichiri kuenderera mberi muchirongwa chedu chatiri kuongorora kuti mhuri dzedu dzinofanira kudzokera pashoko raMwari. Nhaurirano yatakaita mushure takatarisa isusu nyaya yekuzodzwa kana kuti atinoti ordination. Tikati ordination muBhaibheri haiitwe kuvakadzi, hazvipo munhoroondo, muhistory kana muBhaibheri. Hatisangani patinoona vakadzi vari vatungamiri kana kuti maelder kana kuti mabhishopi kana kuti mapasta ekereke, hatisangani nazvo. Saka chiri kuitika chii? Izvo zvinotikoshera kuti rebellion yakuda kuitika yekuinzana iyi ndo iri kukonzeresa. Saka isusu tinofanira kudzokera pazvinzvimbo zvedu zvatikapuwa naMwari kuti tirarame zvakanaka. Saka nhasi tiri kuramba manje, ndinofungidzira kuti nhasi tasvika kwenhero kana kuti pamuzongozongo kana kuti pamushikishambwembwe wenyaya, tichinyatsotarisisa kuti zviri kumbobvepi zvakurarama mudzimba dzedu nemumakerekeri. Nekuti remember kuti tiri munyika ine zvainenge ichipinza, Saka nhasi tinoda kubata kubhanga pane mupfungwa yatikambobata spiritualism kuti zvemweya tikamboisira panzira. Nhasi ndo yatinoda kuona kuti ine chekuita here nezviri kuitika mazuva ano. Topic yanhasi inonzi the impact of spiritualism on feminism and gender issues. And nhasi changoita part A tongotarisa feminism, gender issues tozoiona papart B panhaurirano yedu. Now, takakota mavhesi akawandisa so far ari kuratidza maroles evarume nevakadzi, achiratidza futi kuti vakadzi havakwanisi kuzodzwa kana kupuwa chidanho chinoinzana nechevarume kana taakutungamira dzimba nekutungamira makereke. Mavhesi takakota akawandisa. Sanganai muchipinda mune zvimwe zvirongwa zvatakaita. Saka nhasi tinechikota kuti Bhaibheri redu hatirisiyi, asi tichamboti dzure zvimwe zvinhu kubva kune zvimwe zvinyorwa kuti tione kuti zvinobatiridzana here nezvatiri kutaura. Munogona kunge muchitsvakawo mabhuku atichakota pano muchizvinzwira muchiona, kana mazuva ano search engines dzapamadhuze nesu, kungotiwo muchiita magoogle muchiona kuti zvatiri kutaura ndizvozvo here. Mwari vari kutibatsira tichienda mberi. Nhasi tichatanga kukota kana kuti kudzura chimwe chinyorwa chakabva mubhuku rinonzi Testimonies to the Church volume 1. Bhuku iro rakanyorwa nemunharaunda anonzi Ellen White, zviri papage 421.4. Inoti, those who feel called to join the movement in favor of women's rights and the so-called dress reform might as well sever all connections with the third angel's message. The spirit which attends the one cannot be in harmony with the other. Scriptures are playing upon the relations and the rights of men and women. Pane nguva yachazotaura kuti third angel's message and three angel's messages zvii. Asi nhasi regai timboteera mutsetse wenyaya yedu yatiri kuda. Panapa pane zvirongwa zvabuda, pane pfungwa nhatu dzinokosha dzabuda paquotation iyi. Pfungwa yekutanga inoti magwaro kana kuti scriptures are plain about the rights of women and men. Ndinosimbozvitaura kuti isu hatigoni kuudzwa, hatigoni kuunzwa nemunhu ari kutoita activist acho panapa ndoda kusungai vana ngavanzwe. Ati Bhaibheri rakakwana. Isu maKristu tisingatori kanganisi, ukaona abuse nezvese zvakawanikwa mudzimba dzedu, vana vedu zvazvo tisu tingatori kanganisi. Saka paquotation iyi pari kunzi magwaro anoisa pachena magazisano atinofanira kuita kana marights acho atinofanira kuita pakati pemurume nemukadzi. Ndo chinhu chabuda. Number 2, pari kubuda nyaya inokosha inoti iyo marights evanhukadzi kana marights avo zvavo evanhu vese nevana tichazovabata. Asi nhasi todabata evanhukadzi nekuti taitarisa ordination. Marights evanhukadzi nevhangeri rekirozinatu rekupedzesa kuti Jesu auye hazvifambidzana. Saka ukaona uri pamarights evanhukadzi, ziva kuti siyana nenyaya dzevhangeri dzekuuya kwaJesu kwechipiri watobuda. Pfungwa yechitatu inokosha iri kunzi women's rights are connected to spiritualism.
zvekodzero dzevanhukadzi zvine chekuita nema-ideas espiritualism kana kuti ezvemweya mweya. Regai ndimbokusheuchidzai kuti zvemweya mweya takati chiine zvazvo, kungoti zita vara reshona rekuti ndinyatsoisa spiritualism ringange richingondikanganisa, saka farira iro rekuti zvemweya mweya, but munonzwisa kuti chii tikufungidzisei. Zvemweya mweya zvikana spiritualism zvine matype mairi. Yekutanga takaiona kuna Genesis chapter 3 verse 4. Pekutanga pane kunyepa kwakatangwa kwekutanga kwakaitwa naSatani, nekuti Adamu akanzi naMwari, ukadya muti uyu Adamu unofa zviro kwazvo. Satani kuburidza nenyoka kwako haufi zviro kwazvo, asi kuti une watofanana naMwari. Saka chekutanga spiritualism ndeyekuti mukati mechadenga munhu kana akafa hafi, mune imwe mweya irimo iri kutaura yekuita zvino. Iyo yakaoma, tichaidzikisa kana takuita madoctrines. Panyaya imwe cheteyo futi paGenesis 3 verse 4 tinoona futi paine imwe spiritualism yamunofanira kunyatsotarisai, kuti Satani akataura naEvha kuburikidza nenyoka yatiri kuti spirit medium. Saka ispiritualism iyoyo, nekuti zvinoitika ndizvo kana tikabhiriva kuti mweya nevanhu vamwe vari kuziva nezviriko zviri kuitika, ofuchi zviriko tinofanira kuzozvitarisa nezvazvo kuti zvinenge zviri zvii. Zvinoda kuti mumhuri dzedu kunogona kutaurika through vanhu vakafa, through mamwe mamusic atakuteerera, through mahappenings, kana kuti kune chinhu changoapia. Ndosaka Jesu kune dzimwe nguva achizoti musazonzwe kana zvanzi tamuona Jesu kune kwatoonekwa chinhiko, asi zvinoenderana kuti tinobhiriva kuti Jesu zvese zvinoitika ispiritualism iyo. Itype number 1. Type number 2 inowanikwa pana Genesis chapter 3 verse 4 verse 5 manje inoti hamufe asi kuti mune matofanana nani naMwari, mune mavhura maziso, mune makuziva zviri nani. Saka iyoyi manje ndo inoita kuti chii, kuti munhu asendeke authority yeBhaibheri arise padini, ade kupinda mukuziva zviri nani, ade kuvhurika maziso, apinde mune imwe riru. Iyoyo inozi spiritualism type number 2. Now ndoda kungotikote zvakare bhuku rimwe rinonzi Great Controversy rakanyorwa naEllen White, richiongorora zvenyaya yekuti maspiritualism ideas iwayo atori munyika akatanga kare. Isu patakuti adonongora nekuaparidza izvozvizvi tatova leti zvakanga zviripo zvichinobudikidza izvi, ndosaka zvakubudikidza nemudzimba dzedu. Bhuku rakatonyorwa kare 1888 ndoparakanyorwa. Now teererai munzwe zvarinotaura. Ndicharikota nechirungu nekuti rakanyorwa muchirungu, asi tichazama kuti tinzwise mushona. Rinonzi Satan beguiles men now as he beguiled Eve in Eden, by flattery, by kindling a desire to obtain forbidden knowledge, by exciting ambition of self-exaltation. It was cherishing these evils that caused his fall ill. Akadona pakudenga nenyaya yekuda self-ambition, exaltation, ndo zvaakuchiisa manje nomukadzi. And through them he aims to canvas the ruin of men. Nekuda kwekuti kuda kuti tiene forbidden, tizive zviri nani, ndo zviri kuita kudona. Now chimbonzwai kuti spiritualism ideas acho inofundisei. And spiritualism teaches that man is a creature of progression, that it is his destiny from birth to progress even to attain towards Godhead. Mari idzo dzaakuparidzwa mumakereke mazhinji dziri kuti isu tiri vana Mwari, is within us, zviri matiri. It's a spiritualistic ideas, hazvisi muBhaibheri. MuBhaibheri munobuda nyaya yekuti nekuda kwekuti takatadza hapana chatokwanisa kuita from within. We need something from without, from outside to save us. No gospel iroro. But in the spiritualism note, the throne is within you. You are in any just and perfect being is a Christ. To know we are unfallen demigods. Do ma views of spiritualism. Munongoaona futi papeji yakataura 554 pane bhuku rinonzi Great Controversy. Now, saka chinangwa
chespiritualism manje kuavoida kana kuti kuramba bhaibheri sendiro rinofanira kutiudza zvekuita kana kuti kuramba authority yebhaibheri. Regai muvhe futi quotation panapa inobva kuna Ellen White iri papage 558.2 inoti iyo, it is true that spiritualism is now changing its form and veiling some of its more objectionable features is assuming a Christian guise. But its utterances from the platform and the press have been before the public for nearly 40 years. And in this, its real character stands revealed. These teachings cannot be denied or hidden. So that spiritualism church manje ichiita inoziva Jesu asi dzidziso dzayo uchaona kuti hadzimo mubhaibheri. Saka iri kuwandisa unozafanira mazuva aitika persecution titi anoda kurova vanhu hakuiti kwauchitanga kufonyora bhaibheri kuti vanhu vachiti tabvuma taakunamata zviri free kandi chinamato chatorasika. Ndo zviripo spiritualism haichagoni kuti hakuna Jesu hakuna asi kuti inopinda, but dzidziso yayo dzinofanira kuoneka kuti idzi dzidziso hadzisi dzaMwari, hadzisi dzeshoko, hadzisi dzebhaibheri. Now, quotation in Bramberichiti, even in its present form, so far from being more worthy of toleration than former, it is really more dangerous. Because of a more subtle deception. While it formerly denounced Christ in the Bible, it now professes to accept both. But the Bible is interpreted in a manner that is pleasing to the renewed heart. While its solemn and vital truth are made of no effect, love is dwelt upon as the chief attribute of God, but it is degraded to a weak sentimentalism, making little distinction between good and evil. Apasina chakaipa nechakanaka hembe hayo unozvisvadzira hapana ati yaifupi yakashata ndiani, hazvina, hakuna anokwanisa kutsiura munhu. Ndosaka mawezi mazuva ano ekuti don't judge anyanya maspiritualistic concept, hapana anokwanisa kujaja umwe, asi bhaibheri zvitorimo kuti munotogarira dare munhu achitojaja, but inonzi don't judge. Pane imwe zviri kuitika mazuva ano inotiyo follow your heart. Ambona madhirama ari kuitika kana matv kana mwana anokati mama ndaconfused, pane mukomana akadaiswa arikuya kwandiri araitira saanekakangonjomuromuro, but pane vamwe vati kure asi vane mota dzavo mama ndashaya unoita sei. Unozwa advice yangu mainoti manangu follow your heart. Asi Jeremiah 17:9 inoti hatiteeri munhu, mwoyo uyu wakaora unonyengera pamwe pekutiti hatibvunzei Mwari, hatibvunzei Mweya Mutsvene, hanzi follow your heart. Saka maspiritualists iwaya they deny even the existence of sin. Pane pandaitaura neumwe achiti kuponeswa chichi chinoponeswa munhu, asi anozoona kuti vanhu vari kubvisa nhumbu, vanhu vari kufurana nepfuti, vanhu vari kubayana nemapanga, vanhu vari kuita corrupt, vamwe vari rich, dzimba 150 mabhillions mbank, vamwe vari kurara asina kana musuva wesadza kudai pamuromo. Havazooni kuti chitema ichocho ndochoda kuponeswa munhu kubva pachiri. Hanzi hakuna chinhu chinonzi chitema, hakuna satani, hakuna ndo zvinoita spiritualism, ndo maabudira iri kuita iwaya. Now, even kare hakusi Ellen White chitowanda koti, pane vamwe vanyori like vana J.H. Wagon nana Julius Smith vakanyorawo nezvezvo kuti spiritualism denies all laws of God. Hati mazuva ano kunongori nemutemo wane unonzi love, ida izvokuti usangani Mwari kunze kwangu usazvitura maranizoka love, hanzi mutemo mukuru rudo, imwe yese haina basa. Hamene zvazvinoreva pamwe tikaona Mwari akatitendera tikaona mukana wekuita madoctrines tichaibata, nekuti kune vamwe vanhu vatiri kuona zvedu vari kubata vachisekererwa nevanhu sevafana ava vanana Chengwa, asi vachibhodogora shoko raMwari tichavabatawo nekubatsi kubata kwavanoita vanhu. Regai mbosiyana nazvo ndipinde pamberi. Zvikanzi all personal intuition and inclination deny the existence of sin. Human beings are not accountable, done away with all systems of morality. Zvoda kuti isusu kana titi Bible is the moral authority, ndosaka titi ma 10 commandments they are it's called a moral law.
inoita kuti tifambe so. Now morality haachashande zvinhu izvi. Kunze kwemwe government kana iri yaisa mutemo kuti anobamba ndo dzatichasunga ndo zviripo izvozvo. Asi otherwise kana pasina mutemo wakadaro kuti ndipinde mubhaibheri nditaura kuti gerwa so kuti ufane naJesu, hakuna zvakadaro izvozvo. Ndo zviri kuitika izvozvo. Now haneipe tiri kuda kuconnecta kuti zvinobatana here kodzero dzevanhukadzi nespiritualism. Taidefina kuti spiritualism chii, tikakota vamwe nemaideas ari kuitika spiritualism. Pane rimwe bhuku rakanyorwa rinonzi iro Spiritualism and the Women's Rights in the 19th century. Riri kutaura ukama ungabe pakati pespiritualism nekodzero dzevanhukadzi. Rinoti iro spiritualism was a new religion dominated by women. Its two strong attractions were rebellion against it. Anzi kuti akufiwi ndo nyaya wane kutanga. Yechitu inoti it's rebellion against authority. Saka isiri kuti nyaya dzekuti vanhukadzi vave maelder vaordainiwe kuratidza kuti hakuna munhu anganzi ari pamusoro peumwe. Rebellion against authority. Saka hanzi ndo zvakaita gwara rakanyorwa iroro rakanyorwa muna inonzi Spiritualism and Women's Rights in the 19th century in America. Unozowana papage 2. Now pane imwe futi nyaya yandiri kuda kuti timboona. Maizviziva here kuti maspiritualists ndiwo ekutanga kuordaina vakadzi. Saka utaona kuti muchitendero chaicho chamwari chemubhaibheri chaakapa majudha kuti agotiparizira isu tizive the true God from Jewish, munozviziva kai. Ndosaka Jesu akati aiwa munonamata zvamusingazivi isu majudha tinoziva. Hakuna vakadzi vakanga vachiordainwa, hakuna izvozvo. Asi kune zvimwe zvitendero zvaive kunze kwechijudha kwaitowe nezvimwari zvechikadzi. Saka maspiritualist ndo akatanga kuordaina vakadzi. Now regarding bokutaura tiri kulinga manje spiritualism newomen's rights kuti tione kuti zvakuitika makerekere zvakuitika mudzimba zvine chekuita nezvimwe mweya rakashata riri kubva kuna Satani. Zvakatanga kare. Pane umwe aitonzi Elizabeth Cady Stanton kuma 1866 ndiye mukadzi wekutanga kupusha nekumuvha zvemarights izvi. He was foremost in women's rights. Aitoonawo mavisions achirirawo achiratidza anonzi madumblings aya yatinoti spiritualism type number 1. Takutsanangura chekutanga chachofana kuziva kuti nespiritualist iyoyi kuti tione mweya wacho kuti anga asingadi kuona chinonzi bhaibheri. Spiritualism number 2 against the Bible and the clergy. Kwaitove neimwe tafura yavo yainzi Mark Clinton Spirit Table. Pavakaita convention yevakadzi yavaisaina madeclaration of women's rights, hanzi table yaiva yatotamba-tamba. Vaibva vatoti iri kubva yatsigira kuti iri approva zvatiri kuita izvi. Saka munoona spiritualism type number 1. Pane pachiwanikwa zvimarapings zvinoitika. Even zvinhu zvisingafambi setipulpiti yangu inotanga kutojaiva. Now regai timboona mudzimai uyu ainzi Elizabeth Cady Stanton kuti pfungwa yake yaiti chii nenyaya yemhuri nemuchato. Hanzi aivenga bhaibheri especially pamarules ekuti murume musoro nekuti mukadzi masubmit. Aipavenga zvakaipa. Aizvitora izvi seinonzi abuse kana kuti slavery. She categorized this in slavery. Number 2, aiblema izvozvi manje kuti nenyaya yekuti makereke akarongwa akadaiwo ndo saka ari kutikonzeresa kuti zviitike izvozvo. She blamed these laws on the fault of organized religion. Saka iye aitiye michato inofanira kuinzana, baba namai vaenzana, mapartners. Kana kuti imimi muri mumuchato munodedzwa kuti mapartners munofanira kuinzana, munhu anofanira kupinda achikuda paanoda. Actually equality nemutuality ndo inofanira kuvaka mhuri. Saka mahierarchy nemarules aya anoti zviko izvozvo vazoona maspiritualistic ideas. Chitarisa imwe nekupindira kwaari kuita mukati mebhaibheri, chitarisa imwe nekunufizwa kwaari kuita nyaya yemarules kuti
ndosaka titi sunofana zvatiri kuchemera semadzimai, zvatiri kuchemera sevanhurume zvinobvei, munofana kuzvitarisa. Tatisu anga akavenga Bhaibheri, saka anga akavenga authority yeBhaibheri. Ndiye akatanga kumisa mizongozongo kana mapillars ema-women's rights zvichibuda muspiritualism. Aiti yeBhaibheri rine ma-negative connotations kana kuti haritori munhukadzi on a positive side. Saka anga akarimenga. Saka vakabva vashandisa imwe method yekuinterpreta Bhaibheri inonzi higher critical methodology yekuinterpreta Bhaibheri. Inonzi chiiko iyoyo higher critical methodology? Inointerpreta Bhaibheri sei? Inodaiwo. Inoti suppose ndingaindikote nechirungu panapa kuti zvimeke sense ndozisa kushow. It suppose that the Bible is a man-made book that records men's experiences, focusing on biases of authors and explains them by their cultures. Inotiyo Bhaibheri rakatonyorwawo nevanhu sesu vaitowanawo zvavaiwanawo, saka kana vachinyora vanenge vachirerekera kune zvavaiwana neculture kana nenguva dzavairarama. Saka Bhaibheri manje ifungwa yemunhu, ndozvavari kutaura. Saka instead of the Bible being the voice of God inoita transcend all norms, Bhaibheri kuti rive rinopfura nguva, kana rakanyorwa kareko 18 Bhaibheri rakanyorwa kareko before Jesu auya, akazouya riripo panze kuti riite transcend macultures and norms iwaya. Ivo vanoti halewa Bhaibheri riri very human and is authored by men with distinctive biases and orientation which are full of errors and discrepancies. High critical methodology yoyo. So saka vanhu vanoti hanzi vanhu kuti ikaitika vanobva vachita kuti kuchaitika magays nemalesbians vanobva vabvumirwa, havanotyire nyaya dzakasiyana. Ayewo nyaya ndeyekuziva interpretation yekuitwa Bible kuti hermeneutics manje yatinoti the method of interpreting the Bible yakushandiswa manje nemacultures nepersonal experience. Zviri mumaculture mazuva iwayo zvinogona kumodifya kuti Bhaibheri rizvitsigire rizvisupport. Izvozvozvo tichazviendera pamberi. Iye Stendoni iwona achitaura nezvake aitotiye mapfekero anoita vanhukadzi ndiwo ari kuita kuti vasaitewo zvinoita varume. Saka akamodify aiti mabloomers anga ari mamazidress akada kudai akada kuita muzibhurugwa so, but hazvina kuzonyanya kubudirira mazuva ayo nekuti unoziva kareko vanhu vanga vachiri family even kuAmerica kwakuchinei. Saka haana kunyanya kuita success, asi maideas ake ndoakuda achiti advocating for open marriages nemadivorce kana zvichinetsa vanhu rambanani, lesbianism. Mwari anoti I hate divorce, rambanani, lesbianism, homosexuality aya cross dressing becomes kupfeka. Bhaibheri roti imi varume musapfeke mbatya dzevakadzi, imi vakadzi musapfeke mbatya dzevarume. Rinototi abomination, asi zvakatanga kubvumwa izvozvo. Pane umwe futi pandiri kumhanya nechirongo achida kuti kunokasika kupedza ainzi Victoria Woodhull. Victoria Woodhull anga anasisi vake vainzi Tennessee Celeste. Vanga vakanaka vakadziva vava zvokuti mazuva avo vakatanga kuita nyaya dzavaAmerica yakashayira ndiyo vaita sei. Vaitotiwo vanotaura nemaspirit mediums. Zvezvino mukaona kune zvimwe zvirongwa zviri kuitika. Pane chimwe chandaimbotarisa pane channel inonzi TLC chinonzi Island Spirit Mediums, yekuti munhu anenge achingosvika achitokutaura baba vako vatoti izvozvo. Vanhu vakomborerwa nechirongwa ichi vatoti vachibva vaina closure, vachibva vaona vaizviita vasikana yavo vachiona mavisions, vachipinda matrans, vachiita sei. Right, so ndo spiritualism type number 1 kayoyo. Saka iye Woodhull yeyo ndiye akatova mukadzi wekutanga, they were powerful, kuti aite run for the presidency yeAmerica in 1872, kunyange zvazvo asina kuzovoterwa, asina kuzowina. Zvikanzi pane zvimwe zvaaitotaura manje aiti ndiye akatanga yainzi sexual revolution. Aiti paquotation yake imwe yakatorwa naJH inatorwa naJH Wagona, asi JH Wagona akazomukumenda pazasi, asi quotation yake yaiti they say I have come to break the family. Yeah, amen to that. And in a perfect sexuality shall continuous life be found.
Such to me, my brothers and sisters, is the sublime mission of spiritualism. To be outrun through sexual emancipation of women and to return to self-ownership and to individualize existence. Sakona majaza, pkanya muru, pkanya mchato, pkanya Bible. Zikutaura neshoko handizvo, ngatinzana. Saka kana mtichemera kuinzana, muri kuzitora Bible here. Kana kuti zviri kubva paspiritualism. Spiritualism muzongo nemuridzi wayo ndiSatan. Tamutaura kuna Guinness ndiye akazvitanga. Aitanga kuti kudenga kuya kwairamba authority. Nawo aidzikisa. Takuramba authority. Tinofunctiona sei? Kana chiramba authority. Nyangwe mubasa chemo tikaramba authority. Tinoshanda sei? Jesu wagona manje azotaura nezvomukadzi anoti iye. After having blasphemed the religion, atuka chitendero chese, loved the decadence of social life. Achitarisa zviri I love the decencies of social life. Achiona kuti kugara muzimba zvakanaka, achitokuseka kuti hakuiti. Scoffed at the marriage and advocated for universal prostitution. Achiti upombwe right. This notorious woman concluded by stating that it was a sublime mission of spiritualism to free the human race from thraldom of matrimony and to establish sexual emancipation. Ungagara wakasungwa mumuchato, penyu wako wese usingazi express sexual, express yourself sexual. Those are it. Saka angari prototype feminism. Muzimai iyo. Anambobvira akarega hanzi nini takanotumwa naMwari kuti ndite move ndivhure madzimai akabatirwa. Saka zvinhu zvese izvozvo vanoda kugoogle nekuona, munogoogle muchitarisa pane review yeHerald ya November 18, 1993 ndo yaikomentwa naJH Wagon papage munoiona imomo. Munotaipa Victoria Woodward haana kutogara muchato wani panguva idzodzo michato payaikosha anga atororwa kechifuva akazodzima ranzi Victoria Woodward Martin nemunhu wechifuva angarorwa naye ainzi Martin. Saka munofanira kuona futi kuti what are the goals kana kuti zvinangwa zvespiritualism ndezvipi. Number 1, vanoda kuchinja chechi muzvinhu izvi. Chekutanga Mwari, hanzi Bible inoti Mwari murume. Saka munhu wechikadzi angati associate sei neMwari murume. Bible ngarichii actually pakanyorwa statement inoti para neumwe ainzi Mary Daly, a Roman Catholicism feminist, angari feminist wemuRoman Catholic, anga asiri comfortable with the maleness of Jesus. Akanoti the fatherhood of God is in fact a product of the domination of males sprung in the human imagination. Kuna zvakadaro zvokuti Mwari murume. Saka ndosaka Jesu manje vasingafurebo naye vanozomupa mamazita manje kuti Krista kana kuti child of wisdom kana kuti kuitira kuti zvibve kuti murume. Number 2, language. Vanotonetsa kuti language yekuti murume nemukadzi murume ngave. Saka kana Bible ranyora kuti kana muchida bishop kana kuti muchida elder ngave munhu akarora akaro. Kwani murume mukadzi muje besides zve unisex zvifanana. Saka vari kutiwo goero haisi yekutomboti vakadzi vaparidzi kuvaisa pamapurupisi. Comprehensive changing, radical transformation yelanguage yeBible ndo mafeministic ideas. Zvikanzi neumwe ainzi Margaret McManus, the issue is no longer equality, the issue is transformation of our religious institutions. Saka pama-religious institutions ipapa pane church organization vanotiwo mapastor nema-elders must be replaced with equal number of men and women at all leadership levels. Saka murikuona kugovernment ANC vakadzi nevarume at all equal, even kupresidents. KuZANU-PF vakadzi nevarume all equal, even presidents. Kuchurch vakadzi nevarume all equal, even kutop. Saka haizi nyika here yapinda muchechi. Saka utooneke ordination manje patakaibata pamashure takaiti ordination iripo pasimba kuti imi ndimi vakuru muchatungamira, ndimi mune masimba ekubhabhatidza, ndimi mune masimba
pachityo ndimune masimba ekupinda muchato kuchiti. Saka kana taordina vakadzi vatainza, saka ordination haisi theological point, equality issue inyaya yekuti tinofanira kuinzana. Nekuti kana iwe ukaordainwa ukapuwa simba rekuti ufambe uchiorganize machechi, inini mukadzi ndisina, tinofanira kuinzana. Saka ndiisewo maoko pamusoro tinza. Ndosaka muchiona zvamira